Asi senyika akati roya akafa asina kutigadzira nekuti dena rimupenyu aitenzera tsetse pana bhudhe vanonzi Tafadzwa Jomo vaburitsa nyaya yekuti mazuva anoiswa sei paborder post. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Chero simba chairo guys rekuti nditaure nyaya iyi ndinotonzwa kutoremerwa zvachose. By the way, mumwe wedu muzimba was one of the investigative journalists akabudisa nyaya yemadhiri ekutengwa kwamadays paborder. A Zimbabwean investigative journalist uyu ndiye aimanya nenyaya yacho paCarte Blanche. Ndokuburitsa kunzi madays anotengwa sei paBeit Bridge and vanhu vakawanda havasi kufara nazvo. Kune avo vasina kuona zvakaitika pakabuda paCarte Blanche. Nyaya yakazara paSABC pese kuri kunzi zvoni tine 90-day limit iri legal yaunogona kupiwa paborder, but then vanhu vari kuburitsa mapassport oenda nadriver kundopiwa dzimwe 30 days. Vamwe vari kuti kana vaakupinda paborder vanogara vataura namadriver voisigwa dzimwe 30 days or 90 days actually. So vanobhadhara 300 rand or whatever amount inenge yataurwa iya ubva vapuwa madays. Zvinhu zvamunongoziva guys zviri kuitika mumastreets munotongoziva madhiri acho. But now pakabva paitiwa that investigation, Jumo uyu angari undercover nerimwe timu ndobva vaenda paborder paya ndobva vaburitsa a syndicate involving bus drivers, immigration officers and other officials kuexploita vulnerability yematravelers. But how yes, exploitation hatisi kuramba asi tiri kuti matravelers angari happy wani nekubhadhara kuti vapinde. So corrupt individuals aya they offer to extend the stay of foreign nationals muSouth Africa beyond the legal 90 days. Vobva vati kunonzi kutenga madays. So zvinoitika ndezvekuti bus conductors on long distance routes from Pretoria to Beit Bridge vanhu vavakupai chance yekuti mutenge madays. Then corrupt officials anenge ari paborder paya ndo pamunobva mabypassa customs check and remain in the country without proper documentation. Tafadzwa Jomo uyu ari kuti iye ari kuzviitira to stop exploitation yevanhu vari vulnerable. Asika vari vulnerable vacho vari kutoda kuexploitiwa. Havana kana problem. Handiti kuri kunzi vanhu ngavaite legal. Munhu opinda nepassport yake opiwa madays oita legal. Saka dambudziko raapa kuti chini recently vanhu vanga vachisungigwa 3 months acho kuri kunzi wakawanepi 3 months iwe usina kuuya nendege. Vega apparently vanopiwa 3 months vanhu vanopinda nendege mbinga dzoga. Vamwe vese vanopinda nebait vanopinda nepasi havasi kupiwa 90 days aya. So ukaonekwa une 90 days chero utori legal unogona kutomiswa otanga kudobvunzurudzwa kunzi ko 90 wakadziwana kupi. Anyway, stamp ndeye Home Affairs zvinozikamwa kuti iBeit Bridge, but unobvunza munhu kuti wakadziwana nepi 90 days inyaya yababa ava vekuburitsa nyaya dzakadaro. Vanhu vari kuti vari disappointed panava vakaenda kuborder vari kuti I spoke to many immigration officials working paBeit Bridge border. Hanzi kubva nhasi zvinenge zvachinja. You will see results. MaZimbabweans munozvinyadzisa mega. Isu tiri kuti tiri kubatsirana nemi nekuti tinoshanda pano paborder tinoona kutambudzika kwenyu asi mimi hamuzvinzwiri tsitsi. Kana tazogara guys habusi badine vanhu vakapusa chaizvo parank kungwara kubvutira vanhu mabhegi. How can you disclose information yakadaro kumunhu usingazivi naimi? Chibalance chakaita sei? Even munhu akataura shona kana asiri mudhiri, why entertain him? Dai yakaramba yakavharwa hayo bosman rank hamuna hana vanhu imimi. Manje anonyora ndimi futi madriver nemaconductor. Muchaitwa proper search yenyu. Dhiri makabirira mega nekushaya hana imi vanhu vemubosman. Vanhu vatora zvemapassport kuti vafambe zvakanaka. Imi makubuda muchizarura nyaya dzakadai. Chiko chakadaro ingozi ndo zvandambotaura ndikati wakati roya wakafa usina kutigadzira nekuti this is self destruction zvachose. Kuda kuonererwa kusina basa havazivi here kutsvaga mari nedzimwe nzira.
Hey, anyway, mari dziri kutumirwa pamukuru ndidzo dziri kubatsira kuti nyika irambe yakamira. Asi imi muri kuda kuti vanhu vadzingwe muSouth Africa, vadzosengwe. Munhu wauya nepasipoti utori legal. Asi unotosungirwa madhaizi iwayo. But vamwe vari kutokusalayo. Bhodha iri rizere huori. Ngavaziye vanhu, it's better kutotenga iwe utori legal munyika. Zvitori nani, zvakaoma havo. Baba ava vakaomerwa neupenyu. Savhelelwa po, wechumo. Kuzeka mfethu wasithengisa nge5 cents engathengi lutho wejumo. Hayi, uyowe chireka kudaro. Ko wakabva kupi kokumusha kwenyu ndekupi kwaune runya rwakadaro. Ibasa tozviwa asi kareka kushanda uchishanda vana vekumba kwenyu. Kutadza zvako kutadza zvako kwevanhu, but I think kutenga mazuva it's good. Tiri kutoavoida kusava zvipadago because we don't want kuti tive illegal. Ngavatinzwisesewo ipapo kuti hatitodi kugara zvisiri pamutemo. But mazuva avanotipa pagore mashoma shoma tinenge tisati tatombove nemari yetransport chaiyo uye kuti tigadzirise mapepa. Ende dzvene ramuinaro rinombowa zvisingaiti. Kuda kutsvaga dzvene apa vanhu vacho vanotsvagirwa dzvene vanenge vakangokumaka newe wacho wakangomakwa. Chero kubasa kwacho ikoko hapana kana promotion yaunombopiwa. Kana uchida kunzwisisa nyaya iyi, start with the comment section ndokuti nyaya unzwisise kuti anyway we have lobengula of our time. Baba vatengesa vana veZimbabwe nekuda kufadza varungu. Saka muri kuda kuti vanhu vacho vaite sei, vararame sei munyika iyi muchinofumura zvinhu zviri kuitiwa nenyika. Why muchidaro? Vanhu vari paBeitbridge border post apo vadovaka dzimba dzavo muLimpopo muri kuita hungaingai nekuti vakamisiwa nevanhu vari pabhodha apo. Kuita wechikwepa, sure, it's painful kuva munhu wekuZimbabwe. Ndo vanhu vataida muhondo ava vatengesi. Isu vana comrade Takarasi tingadai takatoona kuti munhu uyu arega nyaya dzekutaura nyaya dzaasingazivi. Anyway, zvakaoma zvokwadi. Hatichadiwa kana kawani chete. Dzangova nharo kugara muSouth Africa. Vese vasina mapepa hatisi kuvada, vane mapepa hatisi kuvada, vanotenga madhaisi hatisi kuvada, maDZP enyu, maZSP hasi kurinyuwiwa. Hey, Mwari dei vatibatsira. Vamwe vanondofira kuFiji, vamwe vanondofira zvakare kuDarren Gap uko. Munhu achingoedza kuti regai nditize ndipukunyuke nhamo. Iyo South Africa yacho chero kanzi vanhu vaenda kumaballots, iyo South Africa yacho ndiyo inomanya kuya inauguration. Ko saka toita sei? Employment kuZimbabwe hakuna. Vanhu vese vari kungungwavha, mastreets angova mavenda pese. Unotoshaya kana pekutsika, kungotsika pavement watsika domasi romunhu. Zvino vanhu voita zvipi? Hey guys, do leave your comments on what you think about documentary iri.